Hona nyaya kwaizosvika mhuri yeZimbabwe, vanhu vochisa pamaBillboards the picture of the woman and a 1-year-old child kuti aiwa Sadc kana chiuya isvike ichiona zvinhu zvakadai. Sabina mashoko abuda achinyorwa muInternational Cables Network ainoti bosubscribe like otina on the bell icon. Mhuri yeZimbabwe svo zvamuri kuona picture iro ramai avo vakabereka mwana ne1-year-old ende vane cotton wool munzeve. Aiwa yachitozorotrenda zvinzi aiwa idi Mnangagwa ari kukomita macrimes. Vanyora vachiti this woman was treated like a slave and a criminal in a free society. She was arrested with a child and the cotton ball in her ear suggested that she was not feeling well. She might have been having an infection. Why is ZANU-PF getting away with so much cruelty? Why do you lie that you fought in liberation struggle for our freedom? Where is the freedom? If vulnerable children are not protected and people are arrested for gathering at their private homes, vambo vaposta picture ramuri kuona chiti aiwa munenge muchifamba pachinyepa muchiti nyika yeZimbabwe yakaona rusununguko yakawana independence, but vana vacho tisingatauri zvevanhu vakuru, mwana ane 1-year-old ari kusafa zvekuti aiwa haana kana mhosva yakapara but ari kunzi ngagare mujere but also on the floor in this winter. Matondo ari kuita chando. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vanhu vajamuka vakati aiwa kunyange zvoti tikapinda mastreet tichirohwa but takuda kumbozviexpose kumboisa pamaBillboards kuti Africa yose izive. Tudze mafungiro enyu pinda mukome section meri mutudze moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa musaka no subscribe kulike kuchira on the bell icon.